Atatu chits. Quase vai ganhar por eu. Makadi yenyu vazukuru. Angai sego tu ne mabva. Kwakadi kumisha kwa mabva nayo vazukuru wangu. Naiga. Macheni. Mapetuka mwatari kati kutamange watatu lero. Madzoka nasi makagara pasi makafunga zvakanaka kama makanatso kunzwisa kwa sekuru Tasvu ndokunoperera nhamo dzenyu. Baya mudaya pakutanga baya tikakuzati ngani asara vawe ufuna ndabwera zvinhu zvake imi makupitisana kuchipitari. Mazati iye naine taizana masimba. Asi pai makambouya takataurira kuti nhau yenyu ndinoda kuti iyo Chimutasvu uende unotora zvinhu zvako zvaunoshandisa mabasa ako euroi uye nazvo pano. Wakada kuedzana neni masimba, ndini ndakakupa urwere hwaukarwara nawo. Makaendera mberi muchindidherera muchindizvidza makaenda kuchipatara. Kusvikira chipatara chakatadza kukupodza urwere hwako iwewe nekuti waiva urwere hwangu ini Tasvu. Iko zvino wadzoka uri kuzviona kuti Tasvu ndine masimba anokunda zvese. Apo kana kayangana tupi yako kana tasimba. Nazvino kubva ndakupa urwere iwewe kupikisana neni nemasimba yangu, wakaenda kuchipatara wakaedza kurapwa, dzima rako yapano ndikazokubengenusa ndini kuti uite zvakanaka. Asi pauri apa miri yako ndichicherechedza usati wasimba. Chokwadi miri yangu kuti kungoshingirira kuti zvindipe matirisi ndione kurarama zvakanaka ndozvakakuti Yewe Gideon. Naiwe Gideon. Olese. Wakadi hapo. Uchiri kumenyera mutengo? Uchiri kuita bonde nemudzimai wako musango here? Takatoti izvino zvapera manje. Zakupera wakuru wakabodzi kabodzi. Kuti wakutoitawo kwazvo kwazvo. Mumba chaimo. Kusango kuti uchiri kufungidzira ukaenda kawani pambo wanzo zvekusango wakuita kashoma kazhinji wakuitirawo mumba. Uya kunyepa ngatibvunze mukadzi ane chokwadi. Zvakanaka mudzimai ndiwe unokwanisa kutinatsokutisana chokwadi kuti uyu akuita bonde sei newe mazuva ano. Achikuita musango kuti musango kana zvakuwandira kumba mazuva. Kubva tabva kuno kuti takaita mumba kamwe chete tichiri kuenda kusango sekuru. Ndakuza kuti uya kunyepa Gideon. Mumba chii chinoitika muzukuru wangu? Mumba kuti ndibate murume wangu hataure, kana ndikamubata haana zvamita, asi kana tiri kusango anenge achitotaura nyaya tichitonyatsoita zvakanaka, nakatoita bonde redu zvakanaka topedza totsvaga huni dzedu todzokera kumba. Saka mumba toti kurikita kwemusango namumba kuraiti ndeuku. Bonde ranoita newe muri mumba sezvo uri kuti makaita kamwe chete, nebonde ranoita newe muri musango, bonde ranonatsonzwa unakidzwa naro nderipira remumba nekusango? Rekusango. Ona iwe Chimutasvu, ndoda kuti nhasi usunungure mhiko yakaisa pamuzukuru wako. Unozvinzwa here Chimutasvu? Mhiko yako iyo yaukaisa pana Gideon, sekuru Tasvu vari kurayira kuti zuva ranhasi unoda kuti usunungure mhiko iyoyo inopa kuti Gideon aite chirombe-rombe kana ari mumba, asi kana ari musango oita munhu kwaye panyaya yebonde apa. Zvanzi mhiko iyoyo ndoda kuti nhasi uisunungure. Ndinonzwisisa ndinomusunungura. Apa nharo chadzauna ndikuzvona. Iko zvino zvewaibva manje hausisina nharo ndizvo ka? Aiwa, kana unazo nharo taura kuti ndine nharo Tasvu uri mudiki neni. Nharo izvino handina nekuti miri wangu chakarukutika. Saka ndamboti zvakawanda tinozotaura tichikurukura pamberi basi zvimwe zvemiri wangu uchiri kurwadza. Right. Apa chandikuda apa iwe Chimutasvu itibe nkani nyingi nayo. Saka nhau iripo Chimutasvu pane zvino zvandina nhau ikakura newe. Ndoda kuti uchose nhengo yako yauchitatowana apomborana patengwa. Ndoda kuti ubvise gona rako rinova gona renhengo yechirume, rinova ndiro ranga ukasunga naro mhiko
yekuti uyu Gideon apote achiita bonde musango nemudzimai wake. Ukaona kuti chose nevasvisa apa nawo kuti tenderezane. Handisi kuda kupedzerwa nguva newe kana kumanikidzana newe. Toda kubvisa chinhu chako uchisveta chichione. Uri kutarisisa Gideon saka sekuru chofanira wada kubvisa chiro. Ndicho choisapo. Chicho chinhu ichi ndochinonzi chinhu ichi ndaichisenzesa mukurima. Ndaita zvekurima saka igona rangu iro kuti ndakanga ndakasunga mhiko dzangu kuti taurisa muzukuru hatisi kukunzwa. Ndinongomu ndakanga ndakaisa mhiko dzangu paari izvo nekuda kwokuti chinhu ichi ndechangu chekurimisa ichi ndakatopa nacho kumgorongosa chaiko. Yeah. But ichi ndo chava vasungira mhiko kuti avaite bonde kusamba. Yes. Nekuti muchiona chakasvipa kunoku zvinotaura kuti unofana kuenda musango ndo makachena ndemangu. Saka chine chii mukati? Sekuru chakatakura kuremashi. Chine chii? Taurisa muzukuru sekuru chine chii mukati chidumo chizango chako ichi? Chine mishonga yangu iri mumomo. Chimbodisvinira tonochirubuda chiri kuti munogona kuona. Chitaridze mishonga yako yacho yaunoti irimo imo. Ita kupfugama ubvise chiheti icho apo. Upfugame utirasikidze zviro zvaunoita nechinhu chako. Unotoenda kabhegi? Komuka bhegi mune yaka bhega? Kana vantu vandinogara ndakaisa chinhu changu saka nhasi ndati aiwa rega ndiise munhu. Utaurisa kazvatinonzwa katika bhega wakanei? Ndo munogara wakuru wangu apa. Nekuti ndo mandinowachengetedzera saka ndinongofamba ndakaberekera imomo nemukomana uyu. Kuti vandine ndichiridza muredzo ndichiita sei zvandine ndichida kuita zvese zvinobva zvati uraya ipapapo zvekuti kana chandinoda chese haiwa kungoita kana wakadzi chaiwo handina mukadzi aindiramba inini. Tavanafadza nongoramba. Dorotsa svine ndikuona mukati mune zvinhu. Dorotsa svine to. Ranya sekuru ndiri kuona mukati mune zvinhu imbozvisvina zviva zvibude toutudze zvichii. Sumudza mudenga. Makurasa zvinhu zvangu. Sumudza mudenga. Makurasa zvinhu zvangu. Konayo kuri kuvhariridza katisi kuona zviva zvinobuda zvichii zviri kubuda. Anonzi magururuta atinotora kuvarume manje. Mari? Magururuta atinotora kuvarume manje. Makururuta ndozvii? Svina kuti tone. Svina kuti tone. Zvauroti zvimakururuta ndozvii? Mbanda. Chirudzoka. Kutobuda zvitobudisa zvinhu. Iyo ndozvii? Asi umo. Makururutaka. Ondo makururutaka. Toye mfumisa apo tunosemesewa muno. Sekuru panza apa tigre ufutoni mutisiro apo tona. Sekuru ndombe. Yayo titambidzewo ndiro imushonga ufuye kurumidza ino. Kurumidza ita sekuru. Tigre ndiro ine ufu. Pana zvinhu here baba. Sekuru ndombe. Tigre ndiro ine ufu. Kurumidza ino sekuru. Ndiro ine ufu kurumidza ita sekuru. Samene kutora kwanhu wakaita sezvinhu zvoronya zvinji. Saka unozvitora sei kumurume uye murume akadiwa unotora unotora kusina kwavakadzi. Ndinotarisa kuti murume akasimba sei nekuti ndinoitira kuti kana riri gwere rangu pandinonyika mbesa yangu ipapapo ndikateketa zvaendeka nekuti madzinda angu achakura zvakanyanyisa nekuti Apa panzi tasai zvinhu panzi mutengedzwa nipadza. Titambidze kuduku.
toisa sei vhara pa. iwa izvo zvimasipemu zvavarume kacho Ya, ngachigara zvakanaka. gareva naiwe zvokuti wati zvinonzi zvimachi Magururuta. zvimagururuta ndozvichi zvaunotora kumurume unotora zvimagururuta asi zvimasipemu zvavarume Ndo magururuta kana changu kwatinonotora uko anonzi magururuta. uchizozvidii zvinoshandei izvo zvezvo Pabasa rangu zvaitondibatsira. saka kutaura ndezvagideoni Pabasa renyu basa rei? Zvinongonzi basa rangu. Rekurima. Mairima chaizvo? Ndairima ndaindishambiti. naGideoni sekuru wako airima? Kurima vairima chaizvo. Vachiendesa vairima here kana kuti vachiri kurima? Zvinezvi zvadzikira. sei zvadzikira naye wachimutasvu? Ndakanyanyofumurwa. Nani? Naiwo wanaka kusvika wazosvike kunoku wakanga wakungondifumura mawanofamba musoro wangu. Mwana yatsatsi yangu. Vakati ngangondifumura. Kuyo zvavamikisa kubatisa basa rakadaro zvainge zvakanaka. Ndakanga ndakanzika unoshandisa. Ko mumwe waukauraya Akada mukoma wako akana ndiani Tinashe makamuurayire chi? Akanga akura musoro. apa hapana kuzvisipemu zvake apa? Aiwa, ndokubasaka. Kakura musoro katinotanga kuziva kuti musoro wako wakura sitere. Chokudzorera pasi. Asi Zvake uyu murume uyu ndimuuraye kana ndimuregerere akutora chokwa chake pachena. Mirai musati mamuuraya sekuru. Mirai nai vachimutasvu. Imi makatonotora izvi muchingoti muda kurima chete. Yes. Kundiona mune machira aya ndeuvhimi ndemudzimu ndechi. Aya ndo machira atinoti patinonoromba. Tinotora mapfuhwa machira unzi tora jira rakadai reretswe. Rakafanana kuti rine shai. Rine dona. Atitika zvese zviri pajira rimwe chete. Saka zvinoreva kuti zvinhu zvako zvese zvinongoendeka zvakadaro. Saka ndikutoti machira aya majeko zvinezvi. Ndaona kuti murume waita mukuru. Tasvu. Visa zvimachira zvese zvisapo ziva. Visa zvimachira zvese. Chadi baba wechi ndakuda kusunungura musukuru wangu. Okay. Ko wakuda kusunungura musukuru uyu Gideon ko waukauraya Tinashe? Chagoneke kuti. Saka toita sei newe wakauraya Tinashe? Zvakawanda tichazokurukura. Alright, inini sekuru wangu Tasvu vandibvunza kuti zvega inzwa. Sekuru wangu Tasvu vandibvunza kuti zvega muzukuru ndoita sei nemunhu uyu nekuti akauraya Tinashe. Saka handisati ndapindura kuna sekuru wangu. Ndoda kuti iwewo undiudzewo kuti ndipindure ndichiti kudii kuna sekuru. Kuna sekuru kamungatotaure kuna sekuru sezvakaita sene mwana kandakotamisa usuka. Uchikadongo ukotama. Ukaona hwende murume yakaita sene yakubvuma pane mumwe murume kutura masimba ayo. Zvinotaridza kuti akotama. Saka kana zvakadaro kazvinonzi aiwazve. Anorekerwa nzaiwa mwana. Zvakanaka ndiko kufunga kwako toisa maoko. Inini kufunga kwangu tateguru ndokuti ndimi mutongi. Uyo pamwe nhasi ari kutamba nesu mangwana anomuka atiurayira kuti Gideon. Saka imimi ndimi munoona zviri mberi nezviri shure. Tongai nepamunogona kutonga napo tateguru. Ndapindura mubvunzo wamani. Apa ona zvinhu zvakauya nazvo. Zvakanaka sekuru. Refridade duma ndori raishandisa zvanzi nasekuru. Chokwadi chitsvimbo icho chibhegi chako nezvimachira nechidumwa chako icho ndo zvoga zvanga zvakabata uroyi hwako. Saka sekuru vari kuti wauya nazvo and chandaona pagirazi rangu ndechekuti wauya nazvo zvose hapana chimwe chawasiya. Ndo chokwadi chaicho. So ndoda kumupasa 14 days. Saka tateguru vari kuti vachakupa mazuva anokwana 14. Uzabwera pano. Udzoke pano kupera ku14 days. Tozotaura pasina izvo zvinhu zvasvibidza dare rangu izvi. Ndozotaura newe mudare. Pasina zvinhu zvako zvausvinirapo izvo nezvimachira zvako neicho chidumwa chako icho chinengo icho.
hanzi nasekuru zvasvibidza matare yangu. Ukatasa zvinhu zvawasvina zvinaropa rarume. Nekuti zvinhu zvawasvina izvo zvawaitora kuna Gideon ana Tinashe vazukuru vako zvine ropa revarume, saka ukabata ropa iwe. Sirai. Muzukuru Robert. Ukoona mpwero inoda kuti azodzoka nakutenda nakusunungura mhuri yake apa 14 days dati uyazotara kuti akuita kanganomba akugara zvakanaka takuendera mberi nenyaya ndipona tozobvunza zvese kuti waishandisa sei waita sei uye wakazvifambisa sei apa neizvo zvasvibidza dare rangu da kuti zvimbotorwa zvipiswe then nyaya itozoendera mberi nayo nai ndofunga pazoisa Robert bvumire tsvina itsvina idzaiswa muno mudare zvino pachikaranga chedu sekuru avatakure mumatare pamberi pavo pane tsvina dzakadai. Nekudaro sekuru vati ndichakumbira kupera kwemazuva 14 ndichazoda kuti uyo muzukuru anonzi Chimutasvu sezvo makona yake nhasi tikuyapisa toda kuti kupera kwemazuva 14 kudzoka kwake muno muChimutasvu nekudzoka kwaGideon tinoda testimony ravo rekuti Gideon akukwanisa here kuchita bonde mumba nemudzimai wake, uye Gideon hunhu uye hwokuitira bonde kusango hwaaitumwa nechinhu chataparadza chada testimony yake kuti hunhu ihwo uye hwaimunzwisa kuda kusango huchiripo here kana hwapera sezvo chinhu tachiparadza. Saka after 14 days tichazoda testimony ravo, uye newe after 14 days ndopa tichakupa mukana wekuzoendera mberi kukurukura naGideon nekukurukura naChimutasvu wogokurukurawo zvekare nemukadzi wani waGideon pashure pekunge vazukuru vane testimony rekubva mukuona kubatsirika kwavanenge vaita kubva pakubatsirwa kwaita naTemutasvu pakutanga kwaizvo. Daiga. Zvakanaka. Amashoko akawanda zati mwana nomwana chake chekutenda chekumuromo. Muchataura ndokuti masunungu apa usati wasununguka mabva akwara nekubayiwa netsotso muchikwirira namusango. Sadari muzotaura kuti zvino uri kupoteromba rakanaka sei nai. Testimony yenyu ndeyekutombera maoko musimukanyi mubude panze. Iwe Chimutasvu zviro zvako sezvawaisa pasi apo sapana chakutakura. Omumira kunze kuchazopuwa mushonga ika kabeka siya kuti baba ya. Ko icho chiheti cho sekuru icho. Chete ngatora china basa. Oh. Zvakanaka. Iwe chiheti chachisina uroyi wako here icho. Hadzina sekuru kutora hachina basa. Chisumuka emende panze. Munomira panze apo. Waida kuti chisare futi. Gideon wangoti chine chiheti. Ndakanati kana chine uroyi ngachibva changosara zvacho. Hanzi tategura hachina. Chifukidzo chekuvhara zuva mumusoro bedzi. Asi changa chine nyaya ndicho chihombodo chibhegi chaiswa chinhava icho. Zvakanaka. Musunga mumira panze. Ndichazoya panze ndokutaura. Munogara kumushonga kumuzitaura. Unoenda kushedhire mushonga wako. Tichaudzwa mishonga yamunofanira kupiwa. Chouya ikoko chokurayirai mishonga mupiwe mishonga. Zvakanaka. Iwe Robert. Asi munoona nayo iyi paipai yatakasizira tichiti mufanira kuti muuye kuti vazosarenda zvinhu zvavo. Sana kuti mutaura kuti mwana wacho mukomana ndairamba aipikisa saka muchazvifambisa sei? Izvi zvotopera madzoka kwezvi hazvidi chipatara. Mukomana ndiye aipikisa. Apa ariko? Arienda kubasa kwake. Iwe pakauya baba vakumatare vachibatsirwa kumatare ungoripo here? Ndiri mukadzi wemuzukuru wake. Zvakanaka. Uri kuzviziva here kuti vakanzi nasekuru toda kushereketwa hwako hwauinawo ende baba vako vaita nharo kavachipikisana nasekuru vachiti sekuru mwana mudiki, baba vako vaiti vanokurira sekuru. Hatikuziva nomabviro avo akaita padare. Vakazobva vachinzi nasekuru enda kutora zvinhu zvako ende zvinhu zvako, asi vakaenda zvachose havana kudzoka. Zvireva kuti vakabva kumatare vasina kuwirirana nasekuru vachipisana mhikidzano nasekuru. Saka dambudziko iri idambudziko rekupisana mhikidzano nasekuru kubva paurombo hwavo haripore muno muchipatara. Muzukuru munofanira kuti mudzoke kumatare kwasekuru ndokunoperera izvi. Ameno sekuru. Saka kutofema nakuchena. Sila ikuzona. Akaita nharo. Wewe tomba dzekutopinda. Okay. But nyaya ikai. Manga manyorora sei dai chiremba changa ari pana monaka. Totana naye kuti zvoda kuti musunungure moyo. Kana iye mwana wacho anokwanisa kukumbira kuna vakuru vechipatara chinosha. Kuti aririswa agone kumatare abatsirwe sekuru. Nyange mwatadza kuona nevakuru vechipatara nachiremba, iye mwana ane kodzero yekukumbira baba
withdraw munomukliniki Wazvinzwa matara. Inini ndakutokumbira kuti sekuru kuti tosvika kupi tichiitira bonde musango. Sekuru awatofanira kutoya kumatare. Nawo sekuru wako. Tisunungurwe Alright. tisunungurwe nekuti zvinhu zvakatotiomerawo hazvidi kutononoka. Handiti. Nekuti inini zvakatondiomerawo. It's okay. Phone yangu pinda ndozosiya ndikatireka ndi mai. Ndikutorana drip ndikutomanya. Anorarama. Pangu yaso anorarama. Anofanira kupora. Okay. Well. Varuda aswere vaudza vapiwa makipu. Okay, well. Mr. Kuruenda. Saka munokumbira kuno kuchipatara kuti variriswe muno muchipatara auye kumatara. Kwachete kana waenda chete nitaure navo. It's okay. Yeah. Kwaziwai. Kwaziwai munofara here? Mutarana nesekuru Tasvu. Sekuru munofara here? Ndofara ndauya kuti baba wako nanzvati vari pachipatara ndaizovaona saka ndasvika nanzvati wabuda. Tingakwanise kuonana sei bosi baba wako ndovati tiende navo kumatare. Nhau yavo ndokwanisa kuperera kumatare kwete zvinhu zvabuda zvechipatara. Ya ndandabuda ichokwadi ichocho. Ndogona kunonoka kusvika ipapo. Hamukwanisi here kuti muenda navo sekuru nekuti situation nababa ndakutocha zvisingaiti. Ko makamboire nawo kuchipatara? Vane nharo, sekuru vane nharo ende nokutenda zvisingaite sekuru mabasa emukushanda akanaka zvisingaite vanga vachiita nharo. Saka pa tingaite sei? Saka musikana wamasiya panapa anogona kuwaita kuti wabudera. Anozvikwanisa anongotaura neni pafoni ndomuudza zvekuita nekuti kune kwandaenda kuti ndatsvaga kamari pakwanise kuita zvakanaka ndaida kutozokufonerai sekuru daichitocha kufonerai baba. Saka baba mari dzechipatara mamapedza kubhadhara? Bosi vamwe vanoti munofanira kubhadhara mari dzechipatara. Ndanisati ndapedza ndodzandaenda kumhanya kutsvaga. Alright, ndikatite so. Alright, ndikagogo atirai kutaura nehanzvadzi yako. Toona kuti zvingamire sei. But kana mchikwanisa saka just izviite kana bosi indabvamo mukati namona situation yake mudhara haina kumira zvakanaka. Saka mukaita zvekutamba anotofa Chimutasvu. Ndikutocha sekuru kuti situation yandavasiya vari kana izvezvo ndikutodedera kumakumbo nekumaoko handichatokwanisa kana kutogofamba chaiko. Saka ndikutocha sekuru kuti kudhara nesituation yavari vanogona kushayika. Alright, we ndikatonotoita sei? Asi vanopona here sekuru? Anorarama uyu mukauya naye anorarama asi kana maita zvechipatara izvi anofa bosi chakakosha pa zvake ngazvibviswe zvangana zvinge zvabviswa iye manje ndokuti agone kurarama. Ndokutendai sekuru apa ndopanda bvuma kuti sekuru muri vahombe aiwa iwanisazvo chaiye nekuti mudhara vanga vachiita nharo zvisingaiti. Imungati nyaya yezvikwambo muendesa unesa munhu drip tatosvika ari padrip akufema neoxygen. Sekuru tibatsireiwo tatapura sekuru tibatsireiwo zvinhu zvipere zvimbori yatapura yese mumamita. Okay. Kore mwana ni? Pada kupinda moto. Tutura, unafanya basi. Tutura moto. Bona. Okay, it's okay.
Kumana hapa kuna utakula muno. Na kumana wewe. Yoko no bade ukufuna kuti batona. Ukufuna kubatsirwa. Takule mbali. Takule aiwa ana nayo atofa wale. Takule mzee buta. Nenda kubvisobvusa ndi. Ya. Ndana mwari batara mubana. Kuno mwana kwanza unibatira. Kuno. Ha? Ya. Ya, tendere moto ndo nakuta. Pindai. Madam. Terima kasih. Susan. Sorry. You're upset. Tena disipisa direto. Tudo embora baguete. Ele estava por mais. Ele veio embora baguete. Mana bro baguete. Tudo dalo mano. Dari rumah dia belum para balik mai. Sama push. Apa bayar umur? Gari umur berapa? Gari wa? Gari berapa umur? Bulan naik aku. Bulan. Gado? Macet. Ah, Aisu mvura. Mvura kufurahisha auto yao dikira muno. Wakati nende mvura sebulu. Auto una correr. Uzwa kudaka. Ada motor wa jirani dika. Wali tunapanza hapo. Aone mimi. Panasuka napsia ni drip ya sopera ile. Oh. Ndio ndio ndichimanya kana chiti ndiuno zvakamira sei. Alright. Sasa mvura kuti inoda kushanda basa ile. Anopora msachi. Sure. Anorarama. Aba asara kwanza kutaura badi. Kuma 2-3 hours ananga kutaura.
hana dzenyu ngadzidzikame vasekuru. Zvatoitwa nasekuru zvatodzoreredzwa mweya wake. Handitika mweya wake watodzoreredzwa ipapa upenyu hwake watodzoka. Asi dai makundikana kuuya naye kuno kunhasi usiku no aifa. Saka tinokutendai kuti magona kukurumidza kudii kumhanya naye kuno kumatare. Apa chiripo chake chiriko ndechekuti apa handiti hanguta zvakawanda. Toda kuti mangwana kusena ndika. Ndichazotaura naye kana tichitoronga kuti nditopiwa mota mutenda kutora zvinhu zvake. Kana kunzi twenda tese ticharonga toita sei. Andika. Kanyanga tomboti kana mangwana yasata kutaurika naye kana kuita sei. Tozokupa nguva toita sei. Asi anorarama. Zvingazokuronga. Atosunungu. Torere chira kuti waridze apa. Taramchaka mutenda. Atenda sekuru. Atosvinhu. Atosvinhu. Sera danganya mbobo. Atenda taleku. Atembunza ita basi. Walipanzapo ndi anditambire mbere. Ndawani dzojira rematare. Aro ndeka mhepo. Raliswe panza pajira rematare. Kushamso wadaro. Mushedze mwana wacho Chimutasvu. Sauri Chimutasvu. Ndinozukuru wenyu. Ndiri pano. Muzukuru wenyu akukudedza ise. Mazivana. Usatye muzukuru usatye Chimutasvu. Usatye sekolo tokuponesa. Sekolo tokuponesa wangu. Ratiza. Ndasvika pano ndachitsvake pano. Ndiana ndiutsapa. Fantastic. Ana boys rangara tena. Anofa. Chivanhu chinopenda nechivanhu. Ndasvika kuchipatara wakabayirwa madhiri. Unofa. Ndakati uya udzore zvinhu zvako. Arikura. Maricha. Wagona. Akona. Ndasiwa kuti. Rawaridza. pamara kumbotaura nyaya. Aiwa, Aiwa, murege umwe yakutangwa natsokuviringa Atenda sekuru. chisumuka kubatsana mukomana. Tasvu wagona. Ratiza Atenda sekuru. amtako yambozororaka adhata apo Tasvu. Kunetsa isusu wana manje. Tomaisa papi. basi angambozorara mira kwataudza angona kupenga mira kwataudza ngangorara chino Mwana ukatarisa mudzimai wake aiwa mukadzi akatovakika zvakanaka musvino akatorurama. Kana ukamutarisa unozviramba ndewekuita kukotamisa musango achita bonde naye akamukotamisa musango. Aitipiteka nkuni kutengo. Ai muti mudzimai hande kusango totsvaga huni. Kufika ati nkuni yabwino kota mafurama. Kana asvika muti iyi huni yakanaka ikotama nhonge huni. Kumenyerwa toita bonde naye panguva iyoyo. 20 years achidaro mukadzi wake. Kana ime mukafuna kaimwe chikoda chadawo chabwino. Kana makazvicherechedzawo rudo kwaro rwakanaka iro rwakajeka. Asi vakatoita vana vavo vaviri, nhumbu dzichibatira musango. Iwe wakadii hako? ukaona uyu Muri kumuona uyu mukomana uyu? pakuyamba ndabwana na mukoma wache. Pakutanga paakauya pano kumatare kuzobatsirwa akauya nemukoma wake. Mukoma wake anafirisei. Mukoma wake achibva pano kunobatsirwa mukoma wake achisvika unofa. Anafirisei tsopano.
Mukoma wake akafa manje. Kuna mwe? Kunyebeelewa. Ndizozo. Alipona mukoma wako yoda bwana nayo. Mukoma wako wakana nayo pina mataru mari kupi. Akafa. Tauliza alipi? Alipotukana na mama wako? Nere kupopotezana na amai wako. Vakapopotedzana. Asikanese kwa Chimutasvu. Asina uyese ne honzeri mukonzeresi ndi Chimutasvu uyu. Saka ndakatiwa naye. Iwe Chimutasvu. Wewe una makani wewe? Iwewe une nharo ere neni? Kuna kupata? Nine nharo nekuti zvamuri kutaura kasho. Mbakachana. Teberako. Iwe Chimutasvu. Ukabva kuna Tasvu, inzwa mazina acho. Chimutasvu na Tasvu. Inzwa mazita. Murikuona mazita kuita munganga. Tasvu. Chimutasvu. Inzwa ipa mazita tena. Paita Tasvu. Agenda Chimutasvu. Tasvu anobata. Tasvu anobata. Tasvu anobata. Tasvu Ibani unzwe. Hanzi nzai munzwe. Ukaita uyanga ngati panyo pakuti ukanya kutengo pafuna kuyamba kwatsozolewa. Musaite uyanga wenze kurambopota nawo. Pedzi saika zekuti. Aiwa. Kuzavataura. Apa ndafuna kudzina. Sekuru ungada totamba ipapa paya. Asi uyanga wanu. Asi uyanga manje. Uyanga wenyu wamaita uzukuru wakanyanya. Aiwa sekuru anotamba chete sadza rino mapundu rinojiwa. Unotamba chete. Ukana kakusikana. Tarise mone musikana ari papo. Iwe unaona ngasi? Iyo musikana une wana wangani? Tine 2. Ana ngasi? Une wana wangani? Vaviri. Wesa nako. Vana vese ndevekuitira bonde musango ivavo. Iwe makavagadzirira musango ndizvo. Iwe uyu mbani wako. Iwe uyu chii chako? Sekuru angadzi amai. Pakuita nani? Pakudii. Ndisekuru wako pakudii. Vakatichengeta pakukura kwangu. Chigara nangu chakwa. Iwe
Chanyorera mwana. Iwe Chimutasvu chicha ukaita kumwana. Nyaya unontaura. Ndiri murume ini chama. Ndumenye ndrege. Kumurova ere kana ndrege kumurova. Asa murova tate kuru. Oya we. Oya we. Oya we. Ekamurira. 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 Oya we. Ndiyambe ndimuyangize Sekuru Chimutasvu adakuta mkono ndipewa chipo yangu inonzi Sajangwani. Ndiri Sajangwani iri Sajangwani hapa zvakanaka. Tasvu. Yauya Sajangwani tateguru. Inde ndapita dziko ringi. Hanzi nasekuru ndakafamba munyika zhinji vazukuru. Takumana afiti. Ndakasangana kare nevaroyi vanonzi varoyi kwete turoyi tokuyedzera. Nawe utatu. Hanzi kwete turoyi tuwana Chimutasvu hanzi tuwanana twaroyi. Ona vana venyu muchanyara navo vana venyu muchanyara navo. Venyu vana Chimutasvu muchanyara navo vana venyu muchanyara navo. Vazukuru imi kaimi mukamva padachokadzira kuti Tasvu. Makanzwa pakabva zita rekuti Tasvu. Pakuipa. Pasi pekutamba napo pakaipa. Napa kusenzeka. Apa uyu murume ari kutamba. Apa rekaone atasue mwantu. Ino chirege mona atasure. Achitaone muna watu. Manye nemuvanhu. Anango muchapondwa mutu apa. Vamwe muchatsikwa misoro apa. Naye ulabashi. Naye mkomana. Imi we kare murangono kare muchiritwana tudiki mimi bravo zvina tsikumba makambotamba ere kamutambo tsikumba kae tako ndipaso yekuti katemba kalimamba mira ida katemba kalimamba kalina shuga nemimba tala kulipo yono tsikumba atero nezekeli tamanda idedeli namsaida taula nchidaro mombona yani azi kumashuro kaje Ndega yani anzi kumashuro kwangu ndakaisa jiyo apo unochosa mamuna kumambo yoko anda angobvisa murume ari kumashure kwangu unoona achitamanga anzi unomona achimhanya apa tamuika anzi apa ndaviga kachiri kumashure kwangu ichi nawo mamuna akusonzeka anzi murume ari kumashure kwangu azo kutamba naye yangana anadazi anzi mutarise muna nemhanza
Uyu anzi Chimutasvu. Uyu anzi ndinonzi Chimutasvu. Ini ndine Tasvu. Ini ndini Tasvu. Ini kare. Ini kare kangu. Ndaitwa chinyamura mpando. Ndainzi chinyamura mpando. Tambweranyi. Sei ndainzi chinyamura mpando. Sina pamwe pando ndari. Ndaiti ndakati gogo pamusha penyu. Zamara. Zvatopera. Chimereka. Ira dzira kwa. Taura zita rako. Iwo taura zita rako. Iwo taura zita rako. Chimutasvu. Chianga ine Chimutasvu. Ini ndinonzi Tasvu. Chimu na Tasvu. Kukwatidzira ndikupona. Kudimudzira ndekupa Tasvu. Ngarodi. Wakudimudzira ndekupa. Ndikuti Tasvu. Pesa baba kwanza. Sema bwana. Another uyu mwana azi uyu mwana mdikiseni mwana Mama njaruzisere nitwa mwajaruzisere awuseleka na kwetu Uganda yo Uganda
Wamona Tasvuyo. Wamona Tasvuyo. Wamona Tasvuyo. Yo, bora de calma de bicho. Nyamran gato big mo. Nyamran. Ugure. Yo mcheme yo. Ndebe sema munako mangalo tu kumbora patrenga. Yaka pa murume wako mshonga kuti murume wako potential ni wako sako. Look, anzi ndiyakatora yabo mkuru futi. Ukomo. Kuzo, wakaenda vamwe. Sio kakata mungere kamdala. Bakale ngomuka. Aende pareza. Chigariwa. Ati nabasa nzini mudzimu wangu kubaja.